kulendi bata kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV channel yenyu one chivhitivhiti patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yekwedu, apo patinenge tichitefenura tichionesana nyaya dzinenge dziripo. Kune dzimwe nyaya dzinozongoerekana dzangotubuka yakaita seiyi. VaMnangagwa vari kubuda vari kutaura kuti zvoni ivo navaMugabe, hanzi vaMugabe vakazosara kufa but vakanga vave in good books. Asi isusu hedu semhuri yeZimbabwe tinozviziva kuti ukaona zvaakudaro kuti munhu ari muofisi yapresident hapana anything, haasi kukambena obuda achita kuti vanga va in good books. It's something chekuti zvinoda kuti titange kuongorora tichishandisa mafacts, nekuti chatinoziva ndechekuti vaMugabe vasati vafa vakatotaura kuti pane vanhu vese vari kudhingirikana vari kucontesta pa this 2018 election handimbofe ndakavhotera vanhu vaindishungurudza vese ava, ndichatonovhotera Chamisa because ndikuona kuti there is Chamisa there. Zvakashungurudza even vaMnangagwa kusvika pa the extent yekuti vakabuda vakutaura kuti Chamisa wacho vakomana vanenge vachishandira Mugabe, the Mugabe guys chinchi, and Emerson was shaking pagorero achitya kuti if there is anything chinogona kuitika vakomana vacho vanogona kuuya vakatobheka uyu and anga siri sure about strategy yakanga yapadhuze kuda kushandiswa ipapo kuti istrategy ipi. Saka zvekuti tizonzwa nzanzi vaku vanga vachiwirirana and the likes of Anamai Mujuru hanzi vanga vachivari in good books, we are comrades, it's something else. But yeyo haina basa. Ngatimbonodzokera pane nyaya yemukomana akadoneta mari, akabudisa mari yake achitari kurova investment yekuti zvoni chinhu chienderere kumberi chiya chinonzi Operation Restore Legacy. Uyo kuda kwacho Tagwirei ari pama 1 ndiye umwe ari kusiwa pachena pajekerere. Kusala kungosiwa so. Kungosiwa ari pasi bhazi romukuya. Vakomana vechidiki vavhurirwa. Vakutsvaga dzvene. Iko zvinezvi ingori bata wabata, ende kune zvimwe zvakarongerwa izveso. I know kuti chiyenyu noise yacho chazononyarara papi since he is quiet. They are all fighting kuda kwacho Tagwirei. Mareasons akasiyana-siyana. Kudhara vambeta kakumurespecta cause Tagwirei apa akaona ari busy pakuti alright yaruda unonzi preferred successor, like zvanyaya dzaingotaurwa dzedzi yachinzi ye preferred successor. Pane imwe nyaya ndichazokuonesa iri kunzi haasiri ye preferred successor wamuri kufunga iye. Pane vamwe vari kutaridza kuti vachinge vari ipapo. Kutaura chokwadi chaiko varume ava vanofanira kunge vane maagreements avanenge vakawirirana, because for your own information you can't invest mari yakawanda kudaro usingatarisire something in return. Honestly hazvinyatso make sense. But tinopateta ngoti yadeuka mari yakatongobuda ikatongeta yakaita uchiwenga wakariskawo like akatoti amana tange tatoriskawo zvinhu zvedu zvakati tazvipira kuti tikushandira mhuri yeZimbabwe. Chiri kuredza panapa kuti digiri kubvisa zvigana ndakuita sei mhinduro dzaakapiwa dzacho dzanga dzisingavaraidze. But after zvese izvozvo vatiraka kumudefenda akakuita sei Tagwirei azongosara pamhene akunzi kunge une mari azvirevo kuti uchatonga, because nyaya iyi yakafirwa yodotanga yakapoizenwa vanhu ikaita sei ikapotsana nekurufu ikaita sei. Mastatements ewa ndinoziva kwaanobva nekwawo ende ndinoziva mamwe zvaakambondigirikina kune munhu akamataura. Inini handigoni kuramba taura ndichitenderera. If you guys still remember kuti vaMnangagwa vachitaura kuti zvoni if you look at this young man Mohadi anongoda kungoti akati hanzi I want to be like you, anongoda zvinhu zviri easy. Ndakamuti tanga wambotesta poison, chimbotanga wambonotungirwa rufu timboona kuti unopukunyuka here, tanga wambonodidi, all those things. But isusu toziva kuti Mohadi is not that kind of person nokuti aitaurwa nzi anoda kunge achinge achizoda zvinhu zvirini. Isusu toziva kuti message iyo inenge neko yakananga, because vakomana vanongoudzana zvinhu maudzirani avo vanenge vachiita. Anga akanangwa nemessage anga aripo ipapo. But vanhu vainga vakatovhura ziso katarisa kuti okay, saka kana uyu ari akuvharirwa panze kureva kuti Tagwirei ndiye akupinda pakanaka, saka Tagwirei wacho akuiswa paside. 2026 tichaonerera ende zviri kutotanga. But muri yeZimbabwe rekedza tibva tambopinda pane nyaya iri kubuda pane vakomana ana Jennifer Muswere panapa vari kuti government is set aside $10 million for local content production as part of a broader strategy to strengthen and expand the Zimbabwe Broadcasting Corporation ZBC television and radio platforms. Minister of Information and Publicity
broadcasting services, Jennifer Muswere has said mari yacho yatarget to the fellow creators vazhinji ndozviziva ndozvaanda, because people like ana Kuliend avambofa kambopoa, because those guys vanenge vachityika kuti iwe pakangobuda any scandal Kuliend will be the first one to break the news achindibvondora achingofambisa nyaya kuvanhu, saka haibve yakasvika nekunoku, endewo futi for sure ina handitorinawo basa nayo because ndopamuchanhingirina munhu wese anenge ada kutotageta that mari yo chirauro unoenda makanotarisira ka 10 million ende unozoshaua kuti yatorwa nani 10 million iyo, right? 10 million yaiswa paside kucapture vanhu vanoita zvenawo. Muchaona futi mamwe maplatforms ani kumbokupai news izvezvi muchaona vanyarara mu2026 mastrategies ari kushandiswa neZANU-PF akawandisa and akakurisa because vari kutora advantage yenyika. Saka kuti guys, what are you guys waiting for? Supporta your channel Kuliend, the movement kuti ikure 2026 vachigadzirawo zvavari kugadzira. Isu hatisati tadedzera strategy dzedu, but muchaona action since tiri vakomana ve-action ipapapa. Now, the Harare City Council has advised residents with no essential business to leave the Central Business District CBD before dark to avoid flash flooding and worsened traffic congestion caused by heavy rains. Anzi garai maenda yenyu kumba kana mchinge muri mu town because kune mafloods munonzi munogona kungoyeredzwa mu town. Avedu kuseka namunge rugare. Vanhu vekanzuro yedu yezimbabwe vanotijairira honestly. Isusu pane zvimwe zvinhu zvokuti tinombotarisa tongofungodzera pamwe zvichangoperera ipapo, but ngazvigadziriswe. Something must be done. We can't afford kuti tinge tine nyika iri kudhererwa nevanhu like zviri kuitwa nevakomana vaya. Handisuda unyeba zvangu, inyaya iri kundirwadza. Right, tova tapinda pane nyaya ya mudiwa Bijani. That young man are ku represent Zimbabwe, I shall speed look alike uyu anobuda akafanana na speed achingoita zvavari kuita. So now nyaya yakunetsa ndeyekuti vanzi vadomita hanzi ambassador wechichi ambassador Rose zvada kuitwa right. Chinoitika nje so speed baka Zimbabwe vakatadza kumcapture because vanoda kuti chinhu chese chapfura neku chese chakanaka chingonzi Mnangagwa ndo vari kugona, ida kuzongoperera kunzi Mnangagwa ndo vari kugona, ZANU-PF ndori kuzodai, so vanoda kutraya kumutora munhu nema systems, but kuna speed akaramba kuchiitiswa zvinhu anything to do with ZANU-PF akaramba. Even vakatoita something chandakashoro kuti vakatora a guy abva kuAmerica kuenda naye paTrabablas kuda kumuratidza Trabablas. Ndakazvitaura kungu ndikati iyi movie yaitwa iyi tinoishora kwazvo, ratidzai mukomana yenyu dzimwe nzvimbo. Trabablas it's okay, akangopfura hake kungopfura nepo it was okay, but in terms of infrastructure Zimbabwe ngaitombo it was better for them kutomutora dai vakatoendavo kana kune nzvimbo dzikapa airport it's okay, plus there was no need though yekuratidza munhu abva kuAmerica infrastructure yekuZimbabwe. Hatisi kuti tiri kushora kana kuti sei, but it's something chekuti vanhu vanofanira kungodzidza ngonyarara. Vanhu vari kuAmericans vanenge vachimuona hapana chekuti vangada kunzi vaona vakatarisa chichi panyaya dzenhingiriri dzedziya. It's very bad. And pa the issue yekuti varozoti vechakati zvakawanda organization zviri kuda kumutsvaga makapture vada kumuita yekuti ukangonoiswa zvinhu waakuchinzi right now pawakuenda pana speed uchaenda unotengesa brand rakadai and you go there ozonodai chinhu chese chikangoda kungoitwa ukazanu kauzvimasystems hazvibude bo. Ini nangu honestly my advice kuna iye Jani wacho kana zvakazomufambirawo mushe ndoziva kuti sometimes mari inenge ichidiwawo kuti anga achiningirira. It's always good kuti amboita zvaanga achiita ambogara, but then it doesn't make sense because you are trending, uri kutamba nemunhu ari kutrenda ubva unzi uya kuno kuti kusainisa zvimadhiri. Vanhu ivavo ngavambomira kuti zvinhu zvisina nebasa. They must support my local content creators. Iko zvinezve imagine tinaona vakawanda vane matalents, tinaona vakawanda vari kugadzira very brilliant content in terms of content creation, vari kutorwa top notch content, but hapana ari kuva recognize. Vangojera zvimadhara zvavo zvekudhara izvo vanhu kutoti izvi even ukatarisa I was shocked tichitarisa picture quality yemavideos achiri kubudiswa paZBC. I was shocked tichitry kuona kuti saka are you guys telling me kuti this is the kind of equipment that they're still using in this era.
pachavo vari kutozoti takunganidza mari takuda kuzo vari kutadza kana kuningirikina zvinhu kuti kuzvitora serious havasi vari kutadza kutotora serious zvestate what more zvema-content creators take kuda kunotsoma kuma-content creators abva kuamerica because vakuona kuti content creation is the next big thing chikuti chinogona kungobatsira mayouth kuti chigona kubatsira vanhu vagara vari mukudhara vakaexpanda vakatanga kutoemploya because izvezvi gone are the days bekuti vana vanoenda vachinzi vada kunotsvaga basa paZBC izvezvi vachinzi panzi paita vacant. I don't think so because gore rega rega vana rograduata each and every year kuti vachinzi vachaenda paipai hapasisina. Saka zvoitwa sei? Ndopa vari kusimbisana paita ma10 million padididi. Saka after vaona kuti havasi kupromota zvese izvozvo vakaona angotrenda chete unzi uyu ndiye anoita the good candidate kuti ange ari ambassador. Vanhu vavanga vangoita zvavanga vachingoita kubva kudhara. They don't respect creators. Even kana vari kutoshanda kuZBC wacho vari kutoshanda vari kubhadhira vari kubata makamera mari yavari kutambira life yavari kurarama. I don't want to mention zvakawanda, but it's not good for our country. Toda kuti nyika iende kumberi zvinge zviri zvinhu zvinodadisa. Uenda unokombea, you can't compare even ari kushanda kune imwe nyika ari kushanda ku media broadcasting ari kushanda ku chinchi even ma content creators acho support yavari kuwana very busy kuda unosupporta zvima socialize zvimwe zvichinzi ari maskits ari kusekesa vanhu ari kuda sei vanozongobuda kuti boss ningi checho chikuda come on, but vari kutadza kusupporta vanhu vari kuita content creation ine musoro. Tinavo mazita totovaziva kuti even imi motozviziva kuti ninga ari kurova top notch content, ninga ari kurova top chakadai. But anyway, handisida kunyanyopedza nguva, nyaya dzacho dzakawanda toona paswera panapa nhasi, but ine ingati ikatire panapa muri Zimbabwe. But gedzaiwo ndishandise mukana uchatochikumbiro kuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasinawo mawork permits kana kuti mastart permits. Mazuva ano ndiri kungokuzivisaiwo muri yeZimbabwe kuti pane kambani inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana Mukoma Owen dzinova idzo dzega shasha vanokwanisawo kukuregistera kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka ndiri kuti vabate mutaure navo asi make sure kuti une passport iri valid so that zvinhu zvako zvinokwanisa kunge zvichibatsirika kuti zviende kumberi kuti ukwanise kuregisterwa kambani nekuvhurira FNB business account iva nepassport iri valid. Saka chiendai munotaura nana Mukoma Owen vakuitire plan vakubatsirei.